Madzoko mbudzi. Ko hanzi chiko nestep. Makurumidza kudzoka naika? Handaenda ndichimanya. Handidika? Saka agiri. Mati? Ndipe ka salad cream yacho. Enda kutuma. Aiwa, Mati ndinoita salad dressing, saka ndinotenga salad dressing. Sandatenga heti nemagrasi pandakumbira bhutsu pandaita unga musalad. Hezvo mbudzi yacho. Salad dressing inonge yashandiswa salad. Iwo wakundo mbudzi yadhura mhane. Ndakutuma unotenga salad cream for salad dressing. Ndingoziva kuti dressing kupfeka, saka ndafunga kuti muda kuti ndiite semusalad, saka goodness me. Upozukaira kusvika mbudzika. Sorry. Inodzosera zvinhu izvo. Nonsense. Vanhu vacho vanga watobva. Zvinhu zvacho zvinonetsa, mune musina kunyatsondudza izvozvi zvandichitonzwisisa futi zviri kutaurika mazuva ano, because ndanichitotya futi kusungwa, because vanzi unonosungirwe hanzi tindi haichadiwa, saka hanzi magirazi aya ane tindi. Shati ndaitofamba ndasitonyatofamba ndasvika panapa, saka ndaona futi vamwe ambuya vanga vaine tindi mumusoro, saka ndochaya kuti futi vari kutoita futi zvemadrugs here nemusoro wacho tindi. Ndikutova kuti saka ivo vanhu vacho vane dzimba dzine magirazi etindi dzichatopwanywa here. Ko zviri kubva nekupizve? Musuziva mutemo munyowani uri kuti tindi haichabvumidzwa. Izvi mbudzi yadhura. Saka kana vanhu vane mamwe tindi pai akangonzi tindi yakarambidzwa, saka kana even kana vamwe vane mamwe maziso akatsvukuruka akaita kunge akatinda, nditoona kuti vachatoita dambudziko. Iwe une problem, hombe problem. Asi hamusuziva zviri kuitika munyika. Matindi ekuita sei? Tindi yemusoro, tindi yemagirazi. What are you talking about? Ndofunga makatoti sare imimi. Tosara zviriko zvitotaurwa. Utori mutemo wenyika. Saka ndokumbirawo mbudzi yadhura, kana pane zvauri kubhema pamwe mutoriro ameno ikoko zvipere, enda unotora salad cream yanda kutuma for our salad dressing, kwete kuuya wakandipfekedzera dressing yechisalad kudai so. Nonsense. Aiwa, handisi kuita zvekubhema kana kutorera kwacho, nokuti izvozvo zvacho ndo zviri kutorambidzwa kunzi vanhu vakaita tindi vanenge vachiita zvinodhaka. Asi nini handiti, asi kana muri kutoti mweya watiri kufema ndo mutoriro wacho. Zvori kutoita naro? Handitokuudzai kana kuti sadza randinodya pamwe ndo rinenge rine zvinodhaka here, handikazi kuti ubva wakudhaka here. Uku ndoenda kutoda imwe mari nekuti ndandabhadhara wangu vachiti hatidzorere. Wakupenga iwe, wakupenga, wakudhunya mbudzi.